Timonani. Right. Ratopera. Right. Ratopera. Iwewe unonzani wewe? Inini ere. Dedzera. Inini ere. Inini nonzi jabuda mavura eshindi. Dadzisa. Inonzi jabuda mavura eshindi. Ko iwewe unonzani we? Inini ndinonzi jamba neko eshure. Ko iwewe unonzani we? Inini ndonzi Sarafina zvaendwa. Dedzera. Ndonzi Sarafina zvaendwa. Iwewe unonzani we? Ndonzi Juruzena Gari Grego. Unoita nezve? Ndiri ambassador weGC Construction. Dedzera. Ndiri ambassador weGC Construction. Ko iwewe unoita nezve? SeGC tavakira vanhu dzimba nezvikwereti. Ko iwewe unoita nezve? SeGC tesa mataira nemhando yepamusoro. Iwewe unoita nezve? Novaka zvamunoona zvese. Ko futi unoidi? Haisi futi itaukata. Dedzera. Haisi futi itaukata. Ndati dedzera. Haisi futi itaukata. Ko rula yevana vechikoro unoidi? Haisi rule is pretty level. Dedzera. Haisi rule is pretty level. Ndati dedzera. Haisi rule is pretty level. Ko matombo epamarinda unomadi? Haisi matombo emateus. Dedzera. Mateus. Ndati dedzera. Mateus. Ko tambo vefishi unodzidi? Hadzisi tambe vaedzi dreamer. Dedzera. Hadzisi tambe vaedzi dreamer. Ndati dedzera. Hadzisi tambe vaedzi dreamer. Iwo mudhara anogangawe notigasa padhuze nedzi yako. Au. Tibate baraba dzinoti +263 782 686 139. Kana dzimwe dzinoti +263 717 696 648. Usatijaira mudharawe kuti gasa padhuze nendava yako inedhuwa. Ngati ndiye gudo. NekuGC Construction. Tinova